nuzam in life pane vamhono kuti kuti pangai pabasa payapai anomona pabasa kambani ngatenga mota kuti kambani ikatenga chaya tengawo kana kuti ikatenga iya sikuru muzamunhu anoona chifara fara kuti daiwe kambani ngatenga mota tenga mota pautasa iye manje homwe yake manje homwe yake patengwa mota homwe yake yadi kurotasa kuti patengwa mota yeyaka iyo homwe yake ipe yake yatodzika wese nokuti patengwa mota asi anofarira mota anomona manje fanta vene mota itsva kuti iye manje tazoda kurarama sei manje ndoda kutenga kwaita mota yaazvizivi izvozvo saka ndozvandaimuzamangoonesa especially hama dzedu vamwe vachiri kushanda uchishanda no chisi chako masimba mashoma ende upenyu hwanhingika nemari yake ka haufani kumbovimba naye because chine mwene wacho anomona manje asiwo kana iwo ukasakwanisa kushanda sene zvokuti chisi chako mazimba mashoma iwo unofa uri fuusa anomona manje waomera kufunga bose kufunga kudi kuomera kwaomera kufunga manje iwo zvinhu zvinokunetsa unofa uri fuusa anomona manje ndonyaya yanga iri pana chisi chako anomona manje bhozi in life ka unofanira kuona segarwe sagarwe garwe rinoona from afaso rochiriona iwo uri kunze unange akanoti chimwe chimuti kana chimwe chikandi ganda riri mvura but iro ringe toona manje toona chepasi pasi nyange uri pasi chapichaoona kuti okay apa pane munhu apapo okay ndonyaya iripo apa anotona from afaso anofanira kufungawo segarwe rinoona nechepasi pasi anomaona manje ndo zvandisamusana
I'm gonna go to the hospital.
mutambo jisi chako mazimba mashoma aiweka awudi kuramba uchingo manyisana manyisana jisi chako na kumira mira wabuda digitaka kaka dizozo maita basa mkuma Dixon ni kupata na nguru ni kambo kata vatarova sakari kufapa album na inyo debut album mwuripango kumamwejete se Okinawa Express album na nonzo ungandi daro say Renesis Strikes mkuma Dixon suwela nduwa ndi na wanda sipa jirongo huji pasi na nyuchi mwurukuti bata pama say say www.visionsfm.com ini mafaru ndi kuno Southeast of England kunyika mambo kazi. Right, mkoma Dixon, kopa mastering, eka, mixing ya itu wako, recording ya itu wako. Mastering, zinotura mawaz mangane. Ya, yeah, infikti pa mixing ne mastering, so anuita manji kutia mundi, panunguti mixing ne mastering, isi same amount, panunguti yangari $35 per song, mixing ne mastering. Ima, mbukisa instrument, ima vuka uzindo $25 per hour. Asika natako nita ku mixing and mastering wana shubadanisa i $35 per song do ma miro do ma checks ya wakati chache do angari punguwa iso suwa sata zika mbishana ndo shanga juripo pati asha shakato umei pati taka kwa nisa kukunda sivari ume because chisira kumasemba majoma kwa umena kufunga o ameno because mwuzonda utu munu suone kutu zukukunda basi ati mba simu nwarudi hariku za mao saka atakango kuhuisa wepapu kutenu ketengu itao saka papa mixing and mastering $35 per song ndo machagisa angari poza right panapa ndo uki tila kutitiro metzi panapa naika tila kuruwa metzi sayidu ndo saka nanyanya kutindipinde sangu iti details kuna wa shinji wangu andaka mbotawara na wandi sati nda mbotawara na wandi nyasufunza chiluwa analysis saka Saga album renew rene 6 tracks times 35 then recording was $25 per hour for 11 hours because nyaendo dokitira bakuti ndivunze ndiye kuti right studio yakachikupaiwo here CD renew mozo badala